manje ina musati mandiziya kuchitonhora ndinobuda musaenda What did I do someone? beyond luxury closet. Beyond luxury chaicho. Washika. Ndopa beyond luxury. Pane mtengo yaro wane chando kudai. Idero luxury. Exactly. Ndono mashanguka. Chete tinongoda $10. Chete zinozichi. Iyi boots is genuine leather. Inowanika muno beyond luxury. Tikudzigadzira dzega dzakanaka. $10 chete. Apa 10 chete. Leather. Tarisa kani yakanzi looking style. Tarisa iyi leather. Ende dzinoda dzakasimba. Taura zvako. Iwe kwechinenge chinenge. Isusu tinowanika pa uchidzika na Julius Nyerere. Yatobva Julius uchidzika. Exactly. Uchienda nekuflyover yekuchitungwiza. Exactly. Handisika shop yekupedzisira. Ndo patinowanika opposite okay muna Julius Nyerere. Opposite okay. Shop number 12 yakatarisana neroad chete. Nouya ipapo. Shop number 12. Number 12 yekutanga shop uchibva kuna Chitungwiza Road. One tapedza. Beyond luxury closet baba. Beyond. Sure. Zvinhu zvese zviri beyond. Zvese zvakatakatira tingoti mese muye. Uyaone tasaka black aka baba. Tasama black materials baba. Akunaka. Kodzi vakadzi idzi mari. Dzevakadzi tukuti. Kuti zedu dzatuti dzevakadzi idzi dzese dziri kuita ma $15 kupera. Kudzikisa mtengo yaro wani chando 15 chete. Bozi chiki chidepo chinodhurisa zvokutodaro ke. Takadzikisa ma prices ese 15 kubva uku kwese muchazodei ese ari kunakidza ma prices ese. Tarisa nyango gogoi ukuona chi kusangouyawo kunongo hako hameno hako kuti wakaitweyo waize wozofana kuya kuno kwakachipa zviri affordable plus it's luxury baba ndosaka unongozeresa kuti luxury baba beyond luxury baba unopeka zvinhu zviri beyond taura zvako oyo tichirivo beyond luxury closet baba. Beyond luxury closet. Yes. Ine mitengo yakarwa nechando. Tiri kuti isusu ma princess dress ese anotangira pa $15 zvichikwira ma 15 chete nekunaka kwese. Omanaka. Ndose mshop yedu ine boots ken. Ine boots. Atiti zveboots chete tinongoita zvese tinospecialize zvese. Madress sevana. So madress tutangira pachi $15. Tutangira pa 15 chete. 15 omboti wadi tine zvese tiri kuti tine ma jackets winter. Nema winter boots. Yes, tine ma 2-piece jackets. Ari kutangirawo pa $7, $8, $9 tichienda takadaro. Esa ma character t-shirts nema character jackets ese. Akuno kwa character jackets waro michango baba. Watu wada kupinda muhondo here ese tinawo. Pedza hondo ese muhondo chete. Look, come with the kids guys. Vachada ndokuniyese ndokune micheno wese wevana. Vachada kusileya. So titi Maria. Kokuzoti vasikana. Vachada unetwa vasikana. Akati masini tushama. Kuri maya kupingwa ese ndisingakuoni wamana ndishe kuti takawanda pa na Julius Nyerere pa shop number 14 Julius Nyerere iri shop number 12 andika muna Julius Nyerere pakanangana ne okay tadzika shop yekupedzisira muna Julius Nyerere takananga ku flyover chikundi chiyo timamuri kupingwa ese kumana tatiripo apa ngazvichi tarisa baba Kati tarisai. Ni wangu wanenge wachida kuzokubata wanenge autofara nada kutora bulk vanokubata isei. Toita sei. Vese vachada kuzondibata zvatinoita ndezvekuti tinowanika pama WhatsApp numbers edu tinowanika uye zve pama Facebook accounts edu tichakuposterai muchaona zvese zviri pa zvakaisa pa display. Saka vanhu vanofana kuziva. Vanofana kuziva. Tinoisa number pa screen. Right, vaudzei titodzisa pa screen izvozvo. Tinoisa namba dzebasa dzinoti 0776907233 unobata Joseph kana kubata 0773809453 munobata Tambudzo dzinobatika anytime kubva mangwanani masikati
nyora paskrini. Vachada kupinda mugrupu tinopinda mugrupu. Aiwa kuno kumakarongeka kuno. Tine zvese majinzi ese tinawo. Ukona chi? Shop yenyu kai. Inotombodhiserva ka freestyle. Ndikenda chimboiroira ka freestyle. Chimbero vaitakadaro. Kwedu. Kwedu kwakasiyana nekwenyu. Kwedu kwakasiyana nekwenyu. Kwedu kuri unique. Kwedu yakachipa singaite. Kwedu kwakasiyana nekwenyu. Kwedu kwakasiyana nekwenyu. Kwedu kuri unique. Nezvinhu zvakachipa mufunge. Una Julius Nyerere. Neshopu yakachipa ufunge. Une Beyond Luxury. Iwe kani zvaMwari. Unowanikwa majinzi. Aiwa kwete kuaivinzi. Une zvimwe kuti zveyero. Wanipe kelo. Unoko kune majinzi. Kwedu kune majinzi. Nezvevana vadiki. Isusu tenge tiri mchiki. Kwedu vunge kwakachipa. Irimo. Aiwa kuno vakachipa. Zvese tinazvo. Uyai vabereki. Mune kutisapota kwenyu kwakadzikama. Aiwa. Vari vanouya. Varikidzi kuona chona zvakachipa kudai. Madesigns chichi bhutsu. Ndingamboya bhutsu takuratidza iko kuti manyama. Staff yese irapa manyama. Uzuma here. Zuma nekumusoro kubaba. Pasiteteka. Ese ma-t-shirts ese. Genuine cotton. Ma $5 chese. $5. Genuine cotton. Yes. Ese. Genuine cotton. Yesaya. Nezvevana vadiki futi tinozviwana. Yesaya. Yes. Nasara madesigns baba mune zvese mwana wako zvakanyatso kudesign zvese. No. Kopana pandooneseka pana. Hafa. Apa tikuti printers zvese. Rinopinda zvese mwana anopinda outfit yake mukati. Achipinda zvese anopinda ma-inner garments ake mukati. Zvese tinenge tinazvo. Adosaka zvakangoiswa ipapa. Zvese zvinenge zviripo. Mashoti takachipisa ese macolors ese amunoda tinawo. Aya mashoti tinotangira pa $5 chete. Yes, tichidaro. Uyezve tine blue. Kwamnakuudzawo ma-ages evana. Ma-ages ese tinotangira pa 0 kusvika pa 16. Zvese zvirimo. Ndida kuti vati vazive. Yes. Ndikumanzwa kubva pa 0 kusvika pa 16. Ese tinawo mama. Mapamba vana vachada zvimapamba zvese zvinenge zviri mukati. Zvinongowatswa akaka chete wongopfekedza mwana ake uchidzirwa zvese. Zvese zvinoadjustika ma-sizes ese. Tozoita uchiitsawo mwana munodziya. Tikuti tinazvo zvekupinza mwana. Mwana wako hafani kunetsekana. Mwana wako asinganetsekane tinomupinza mukati. Apa kunogeza. Repa iyi tichada repa yekuputira magumbeze akwete achade takuda zvechirungu izvi. Pane chinodiwa mubhegi mwana mubhegi. Mwana mubhegi baba. Mwana mubhegi. Tozopawo mapenda madhora cheta original full cotton chete muchada chipi. Panapa ka. Chogora kusvika mangwana tichingotara zvinhu zviri muno zvakawandisa ende zvakachipa. Chedu chirongoti isusu batikai pa Beyond Luxury Closet. Ngatizokorera inowanika papi? Pa Beyond Luxury Closet. Address tiri pachi? Pa number 14 Julius Nyerere. Exactly. Pamufaromo opposite OK. Shop yakatasana neroad yekuna Julius Nyerere. Shop yekupedzisira tichienda kusungudza flyover. Shuvira kuti mubatike endeya. Uri muchabatika nekuratidza kwata kuratidza manyama ari muno. Machipiro akaita kubva kubhutsu. Zvinhu zvevana mashoti, ma-t-shirts, madresses evana. Everything nezvatatakabata zvichichi mabhegi evana. Kanonzi kaiwa. Ndiko kabhegi yekuti tiise mwana. Kuisa mwana chete. Oh mama. Woyo.